Kade vele thina eGokwe siye endlini. Abantu bonke abangaphumi phandle bathi sihlezi endlini sifuna ukubona ukuthi ukuthi ukuthini. Vere nhasi ngomba sekubuda mudanga vere kati vere muchiona kuti isusu takatogara hedu mumba takadai. Vere tinoteerera auna kuno kune kachando ka auna tee takatopinda mutumachira. Vere kuno kune kachando saka vere tikati tigare mumba suwayo tinotogara. Kuno kuvere vanhu vegokwe tinoteerera. Chero mukatiite 56 days takagara mumba tinogara. Ah isusu vere hatina kana problem. Vanhu vere ndimunozongokomenda henyu zvisiri izvo kuti haa kwai vere uyu akazoti handina kumboti vanhu ngavavhere ngavaende kwavada kuenda. Iwo zviri kwauri kuenda kana kurega kana usina zvokuita unongorega ukuenda kana une zvokuita unongoenda kwaunoda. Vere isu titori mumudheni imomo takatogara mumba takatovatira zvedu mudheni. Haa vere kwai tingati chii mombe hatidzibudi isu kusvikira 22 wacho na 23 zvavata imomo. Eh kana huku vere dziri muchirugu izvezvi. Eh, but kurudziro yangu iri pakuti kunana baba nana mai ka very 2 days izvozvi izvi mofanira kunge maitawo zvisomething. Eh, haa imi magarisa musina kumbotikandira kamwana mani. Chimbokandai kamwana kadiki apa. Eh, pa 2 days izvozvi chimbodzishandisai usiku nemunasikati ka mumboshandisa kunyatsoita kamwana. Eh, chimboshandisai kuita kamwana. Eh, ah, isu hatina kumboti vhele vanhu musaenda kumabasa kana kuti minda isu. Itai zvamoda. Isu vhele goko toita zvese. Kubva 2008 vhele taingoita zvamoda. 2008 takaita zvavanoda. Mukati itai zvakati tikaita. Mukati iyi tikaita zvamoda. Kusvikira vhele tongoita zvamoda. Izvi tingoriko titoita zvatoda. Iya haiwa hatina kana problem. Imi ndimi munozongoti commentawo henyu wrong but totaura kuti aiwa tiudze information. Isu gokwe vhele mukati mugare mumba kuri kunzi garai mumba mugopiwa mabagwe togara. Mukati garai mumba mukuchapiwa mushonga wekudhibha togara. Mukati hee garai mumba toda kupa mafertilizer togara. Ah isusu vhele hati isu hati gokwe ndo yega nzvimbo yandoziva muno muZimbabwe isi isina kana noise noise. Aiwa hatidi zvinhu izvi isu vhele toda runyararo kuno hatina kana pressure. Zvame mataura ikoko kumusoro ikoko kumusoro kwesocial media ndozvatongoita kuno hatina vhele nedambudziko isi. Eh kune vamwe vhele vanga vachindibvunza kuti kwawafa mukomana wekuuraya hama yedu kuSouth Africa. Aiwa akabatwa uya anonzi Ali Mangoya. Eh akabatwa paSouth Africa vakabata bata basa. Eh akanzi aya maZimbabwean vhele haangofe. Zvoti wafira kuAmerica kana waita sei ukafa zvekufa chaizvo chaizvo haungofe zvekufa zvezvi. Eh aiwa hatingofe zvekudaro haa zviite. Eh kuna vamwe vanhu ndaitotarisira vhele kuti dai vava vakauya pakatakaita independence kuno Gokwe kuno. Ndaida kuvaratidzai kwete zviya zvekuti munoita nyuchi dzekudhirowa paHarare apa. PaHarare moita nyuchi dzekudhirowa kadze dziri shoma because game park inenge iri kure. Aiwa toda kuti mumbouya kuno pese paunoisa comment section apa. Unofanisa comment section uchiziva kuti hauna picture riripo pa comment section apa. Aiwa hakuna tete nyuchi dzekukumbira ka. Vere nyuchi titori nadzo. Ukada zvidhoma zviri sarudzo ndiwe iwewe yaunoita. Uda chidhoma here? Uda zizi here? Uda nyuchi here? Uda bere here? Haa isu vere isusu tokuraita. Haa hausi kusimba kwokugwara ka. Kusimba kwokulaita. Haiwa tinolaitisa. Haa vese vanoti kwa hee kuromba kwazoita sei? Haa mimi chingoromba ikoko. Isu vere kuno kutotoziva madhara edu ka. Airombera kuti ng'ombe yangu ida kuti irove ng'ombe dzese muraini. Imagine kuti munhu anongorombera chete kuti bhuru rangu da kuti rirove ng'ombe dzese vhere dzemuno muraini munomu chete. Haa kwete kuromba kwamakuita mai manje kusina nebasa rese. Kuno kwairombegwa zvinhu zvisina nebasa rese kuti ng'ombe dzako chete da kuti dzikaisa padhipa hadzibudi. Eh, hapana ng'ombe dzongonanga dzega mudhipa. Wambotuma ngoro kuti aiwa haa baba vakusara vachimwa pabhawa apa. Vagaisa voisa chiufu mungoro woti famba takaenda kumba. Unoona ubva watosvika ng'ombe dzonanga padheni dzichitinwa nechidhoma. Haa kwete zvinhu zvamakuita zvokuromba izvi kuti vanoti kwa hee matukana hee matuka comrade wati garai mumba hatina kumbovatuka isusu tati gokwe toita zvamunoda but toda kuudzwa information chai chaiyo kuti mutiudze kuti information ndeipi. Eh, tingozoziva kuti kuma tosangana kupi kumaballot box. Haa zvese bho tongosangana maballot box ikoko maballot paper. Haa uko ndokwamusingatiudziri gokwe. Gokwe munotiudzira zvimwe zvese but haa paballot box apo tinoita zvatoda. Eh, haa ipapo toita zvatoda vhele. Haa saka imimi itai zvamuri kuita ikoko mungotiudza tigere mumba. Hani mati tigare mumba mukati hei ari kuudza vanhu kuti asagara mumba. Hei muchikomenda muchitaura nyosvo nyosvo muchiti hei ari kuti tisagara mumba. Hei ari kuti handamboti vhele vanhu vasagara mumba itai zvamunoda. Handamboti vanhu vagare mumba ndati vanhu vasagara mumba. Ini handiudziri vanhu kavhele inini. Indotozviudzirawo nekutoudzirwa. Zvamai matiudza iwo seGokwe. Toita zvamai mataura izvo. Zvangonzwa vana vari vagere mudzimba, takatogara tese mudzimba. Manje manje vhele ng'ombe dzangu dziri mumba idzo, shiri ndodzabuda dzekuchema panze. Aiwa, rest in peace Marapa, mukoma Marapa, rest in peace. Tatenda Pinches, rest in peace. Nevamwe vakatisiya wiki ratabva iri, haa, tongoti rest in peace. Aiwa, sororai murugare, sororai murugare. Aiwa, zvino zvowanikwa vhele. Haa, mukoma Kapfupi, haa, zvinowanikwa mukoma Kapfupi. Toziva kuti marasikirwa nesimbi, marasikirwa nesimbi vhele. Iyo simbi iyo Marapa vhele ndo simbi yenyama itotemba kutoti ndo badza rekumberi. But aiwa, mukoma Kapfupi, zvinowanikwa, zvinowanikwa mukoma Kapfupi. Hapasi pese patinozongogara takakwana. Mwari anenge achiziva kuti apa tichashota, apa tichadai. So saka very, very sorry nemafans ese aMarapa. Aiwa, very sorry, tinototi sorry, sorry. Takutongoti ipapo apawo nhasi tangoswerawo mumba, namangwana tatigarewo mumba isuwo. Ukoko kuno kana pakunzi tichibuda, motiudzawo ikoko. Hatizivi isusu, tiri kure, motiudzawo.